about your projection, babe. Zinoda kugara uchinyemwerera nguva dzose kuzvisungira mumoyo hakuna zvakunopedza takubata pasi chii chakadaro ichi nhambano chii chamuri kundiitira icho chichi saka ndichaita sei nepizza yangu vana vasina kurayirwa ndichaita sei nepizza iyoyi ndipe mari yangu nditenge pizza yangu haiwe usandaira mhaniwe uri mwana wamayani iwewe mwana asina tsika asina kurayirwa ndo unurudzi iwowo muri kutiitira iwowo ndo basa kugara pamagoronga muchiita muchiputa mutoriro muchimwa zvenyu nembanje dzenyu dzamunenge muchimwa ipapapa Sorry mtara. sorry apa uri kutodya pizza yangu futi unze kuno ndinokutuka